vaPeston Kamberere avo vanogara kuwadzana extension voridza mhere kumhuri yeZimbabwe mushure mekunge zvavakanga vachida kuita zvisina kufamba zvakanaka. Vanoti ivo vakatora mari nenzira yekukwereta kune imwe kambani yemicrofinance uko kwavakati vatora mari vakabva vaenda nayo kunozama kuita zvemining, asi kumining hakuna kuzobuda zvakanaka. Izvi zvaakusakisa kuti kambani iye inge iri inoda kutora imba yavanogara ivo nemudzimai wavo pamwe nevana vavo vana. Ngatinzwei zvizere tichikurukura navo. Baba makasimba here? Tiripo makadi henyu. Tiri nani. Alright, chekutanga mhuri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti baba munonzani uye kuno kwatiri ndekuti. Ini ndinonzi Peston Kamberere. Tiri kuno kuwadzana extension. Alright. Mungada kutitsanangurira kuti chii chakaitika kuona kuti pane vemicrofinance vanenge vakutaura zvokuti vakuda kutorai imba inoyi. Mungada kumbotsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti zvii zvakaitika kabackground kenyaya. Chakaitika ndechekuti basa rakapera, basa rakandiperera 2022 iyo. Ndichibva ndaona kuti handisisina chekuita. Ndobva ndafunga kuti nditsvagewo vanhu vangatipawo mari. Ndakambotsvaga kana kune vanhu vanokweretesa ndikazowanawo vakanditi endai kuTottenham Microfinance. Iko kwanono kutaura zvekuita. Alright, saka pamaitsvaga mari makanga mune zvamakanga muchida kuita nayo? Ndanga ndichida kuzama kuita business rekugaya matombo egold. Pane vanga vachiita vandaiona zvichiita, ndikatorawo ndikawana vanondipa mari iyo ndichinoita izvozvo zvinogona kutibatsira kuti tikwanise kurarama. Kuita zvemining izvozvo. Alright. Mamakambozviita here kana kuti? Ndanga ndichatongotangawo kuzviita. Kwakuri kutotanga. Kwakuri kutotanga. Alright. So chii chakazoitika? Zvazodaro ndakazoenda kuTottenham ikoko ndobva okay, mari togona kupai, asi toda kuvaretaura venyu either mota, registration book yemota kana kuti matitle deeds emba. Saka isina mota, saka tichibva tangoti matitle deeds tinawo. Ndopatakatora matitle deeds tichibva taendesa kuMicrofinance. Tasvika ikoko ndobva vati right, matitle deeds tobata, tokupai mari yenyu, then imi mozodzosera mari iyi. Kana mukakwanisa kungoidzoserawo, isusu yatinongoda kuti mudzosere mari in 6 months. Alright. So yakanga, sorry ndikudzorera kumashure mchana, yanga iri mari uye yakanga ichifanira kubhadharwa sei? Yanga iri 2500 ndio yatakapiwa. Yaifanira kubhadhara 750 pamwedzi. Installments kwenguva yakareba sei? Kwe6 months. 6 months. Okay. So chii chakazoitika? Ndazotora mari iyoyo ndakazoenda ndichinotenga chigayo chehamamiwa. Chigayo chinogaya matombo iwayo. Ndobva ndaenda ikoko tobva tatenga chigayo ichocho, ndobva ndatotanga kutoita basa racho. Ndobva tatanga tichigaya, ndobva ndatoona kuti mwedzi wakuda kunopera. Saka dhambu ratanga taita kuti tikwanise kumbotengesa kuti ndibate installment yanga ichidiwa, ndobva takwanisa kuitawo tengi rimwe chete. Tasvika taenda netengi rimwe chete iroro rakatadza kuzotiburitsira mari, because tine machemicals atinopiwa nevanhu vanotiitira boiler nematengi wacho. Saka pamachemicals avo total yavo imari yavo yakabva yatoshota. Saka isusu tikabva tatozopedzisira tisina mari, tatosara nechikwereti nevanhu ivavo. Vakabva vazongotaiwa, since imi pasina nechamawana, it's okay. Saka makatoitawo loss. Hatina kana sendi yatakazowana kubva ipapo. Saka kureva kuti zvoni hamamiwo makatenga nemari iyo yakabva ukugara. Saka hamamiwo yaita mari? Yaita 1300. Saka zvakabva zvazodii? Zvabva ipapo ndobva ndatoona kuti apa handichakwanisi kuenderera mberi nekutenga, because kunodiwa dhiziri, kunodiwa mari dzemvura, kunodiwa mari dzakawanda zvinochidiwa pahamami kuti operation irambe ichienda, sezvandakaita pandakatora mari.
saka vandandisisina mari ndakuda kutsvaga vanondibatsira kuti ndikwanise kuenderera mberi. Asi kunoku manje chikwereti changa chingoramba chinodai pamwedzi wega because kubva ipapo handinozongobata kana mari. Saka wakazotanga kunditumira mapepa manje masangano kuti tinoda mari. Ndichimboenda ikoko ndichinotaura kuti ano uchimbondipawo nguva ndimbotsvaga mari. Ndofunga wakandibvumira kairi chete. Kubva ipapo ndakabva ndazoona vakutanga kunditumira masamoni kuti vakuda execution yeproperty. Ndobva vambouya pano ndobva vataisa property vakati property yacho is not worth. Ndobva vaenda tazoona vazodzoka nemamwe mapepa achiti takuda kutora imba titengese imba. Saka zvese izvi paitaura izvozvo ndaitombomhanya kutsvaga kuti ndingawana anogona kundibatsira here kuti timbonyaradza izvi. Saka ndo pandakazowanawo advice kuchechi, tina lawyer ariko kuchechi kuti endai munotaura tiri lawyer kuti vataurirana nalawyers vanogona kukumbirirai nguva. Ndiye lawyer akazondibatsira kuti vandikumbirire nguva yekuti nditsvage mari. Asi nguva yacho iyo yakangopera futi pasina mari. Saka waingoramba uchiunza mapepa. Saka kuchechi ndibva ndazombotaura futi nyaya yacho kuchechi. Kuchechi wakakwanisa kundibatsirawo ne700 pabranch nedistrict. Ndio wakakwanisa kundibatsirawo ne700 ndichibva ndanobhadhara ikoko risiti yacho ndinayo. Saka kubva ipapo handina kuzowana mari futi yekuti ndikwanise kunobhadhara because wangati pamabhadhara chirambai muchiunza nemari. Chechi yanga yati pamwe tichazoramba tichiita tichikutsvagirai tikubatsirai. Saka kubva ipapo chechi iwo haina zvakazi vanozokwanisa kubatsira. Unowanda ko muchinoidzi chihamamiwo chiya chakazofamba sei? Chiriko pamutoko. Saka ndakazotsvaga wandinoita nawo partnership chiri kutoshanda izvo. But iwo ndo vari kusponsor zvese. Saka hapana chiri kubuda still? Hapana, so far hapana zvanga zvichibuda because nekuna kwakamboita mvura migodhi yacho yanga yavharwa. Saka vakutotangisa kutoita zvekutotanga. Kuchitengesa since business zvakatodhako kuchitengesa and then mariyo makambofungawo nezvazvo? Ndakatofunga pakutotanga pacho ndetoda kuti ndibva tatotengesa pazvakatanga kuti zvada titengese tidzore rinenge yakwanira ipapo tozotsvaga. Asi zvakashaya notenga. Zvakashaya notenga. Saka batsiro rwamanga muchida ringava ruri rubatsiro rei? Ini ndaingokumbirawo kumhuri yeZimbabwe vanenge vane chido chekuda kutibatsirawo kuti vakwanise kutibatsirawo kuti tibhadhare chikwereti ichi. Tabhadhara chikwereti ichi kana zvichizoti zvatisunungukirawo kumberi uko, kana kuri kuzodzosera mari tinenge takuzongodzosera zvedu pashoma pashoma nokuti so far handina kwandiri kutarisira kuwana mari. Alright. Patsamba dziri apa ndokumbira kutsamba dziri apa. Patsamba idzi dziri apa ndaona makanyorera vanhu vakasiyana siyana. Ino iyi tsamba iyi iri kuratidza kuti yakabva kuHarare Civil Court, kubva kuofisi yaMessenger of Court, yakauya ichiratidza kuti zvoni pakanyorwa mashoko anoratidza kuti zvoni Tottenham Investments vanenge vakapiwa tendenzo yekudi yekutenga yesaimba inoyi. Vanoratidza kuti vakapiwa tendenzo yekutengesa imba inoyi. Alright. Pandiri kuona pane imwe tsamba yamakanyora kunyange kusvika the president's office. That was 7 September. Yakasvika here tsamba? Tsamba iyi yekutanga ndakatoenda nayo president's office. Ndikasvikayo ndikaonekwa ndikasiya tsamba iyo kanzira kuti tichakufonerai. After 2 weeks vakandifonera zvishoma. Vakati tsamba yenyu taiona. Saka tasiya kuti tichazokutaurira kuti yapindurwa here. Ndobva ndagara ndofunga ndakapedza mwedzi ndiona pasina. Ndobva ndaita follow up. Ndasvika ikokuyo zvikanzi hamuna imwe kopi here. Ndobva ndasiya futi imwe kopi yechi2. Ndobva ndagara. Ndobva ndazogara futi ndaona patove futi nemwedzi. Ndobva ndazoenda futi kechi3. Vakati tipei futi imwe kopi. Pamwe togona kuzokukumbiraiwo mari kuMinister of Small and Medium Enterprise. Tichikukumbirai kuri kuno kuchibva kuno loan. Saka hapana chakazoitika. Alright. Nanhasi ndandine chido chokuti dai vandisvitsa ikoko nemanyorero andakaita mutsamba ndasvika ndakukwanisa kutsanangura nyaya yangu.
Alright. Kozo ndiri kuona imwe zvakare yamakaadhiresa kuna seWickney uchivhayo. Yes. Alright, that was 28 March 2024. Ndizvo. Makakwanisa kuzova neaccess here kuvaona? Handina kuzokwanisa futi. Ndafunga izvi. Chakaita kuti ndizofunga kwaWickney uchivhayo. Ndakazivanawo nawo panzvimbo ndaishandira murume weUN ambassador. Saka inzvimbo magarden flats. Saka iyewo anga nemba yake ipapo. Saka taizivana ipapo tichitaura tese pamwe patinenge tichimbokinawo mota dzake tichingotaura tese. Ndo pandakazivana naye Wickney uchivhayo. Saka pandakaita dambudziko ndabva ndafunga kuti pamwe anogona kungondibatsirawo ndikanyatsa kutaura nyaya iyi. Saka ndobva ndafunga kunyora tsamba iyi. Ndobva ndaenda kuofisi kwake paKarigamombe ndikanosiya kopi. Ndichibva ndaenda kumba kwaaigara kuna 5 Chishomu kuValentine Park. Ndichibva ndasiya kopi kumba ikoko. Ndichibva ndaona pasina reply. Ndichibva ndadzoka futi kunzvimbo dzese idzodzo ndichinosiya futi mamwe mapepa. Ndofanira ndakasiya futi 3 mapepa. Asi hakuna reply. Saka ndandisiri kuziva manje kuti ari kuawana here kana kuti haasi kuwanikwa. Saka ndo pandaichikumbira kuti ndiwane link yekuti ndikwanise kusvika. Saka mune mhuri yakakura sei? Ndine wana 4 nemuzukuru kamuzukuru ke5 katinako pano. Vamotogara navo pano naadzimai? Naadzimai. So mhuri iri kutiwo kudini mamiro akaita zvino? Mhuri yese hakutongochema tese tingoshaya kuti toita sei. Nyaya yekutoti tifunge kuti tingaendepi nemhuri iyoyi hapana kwatinotarisa kuti tingaenda. Saka ndozuva totituma kuti tingodzungaira. Iwo musi wechina wandakazoenda kupress kuHerald kuCentral. Amai avo vakatobvawo pano vachienda kunotsvagawo kumaembasi, vakaendawo kuKenya embassy, vakaenda Nigerian embassy, kusvika vazosvikawo kuZimbabwe House kwaFirst Lady vanovaona. Saka vakangoitawo munyama kuti vakasvika kwaFirst Lady vakanzwa kuti havaenda Ngokwe, ndo pavanga vachinoita pati nevanhu. PaKenyan embassy vakapiwawo promise kuti no ambassador uri kuita zvetrade fair asi tichakufonirai after holiday. Saka tese takazongodzoka ndichingotaura kuti ini ndafamba ndakadai. Vapress vati vanzi vachatisira papress pamwe veZimbabwe inogona kunzwawo tsitsi vanokwanisa kutibatsira votibatsira. Saka handizive kuti vachaisa rini. Saka ndopatakaona Friday yacho mangwana yacho zvatobuda paHerald mupakwaidza paHmetro. Kune vanoda kukubatai, vangada kubatsirai pamwe nemazano, pamwe anogona kuti aiwa tine mazano ekubatsirai nawo zvakaitika kwamuri, vangakubatai sei? Inini nhamba dzangu dzefoni i0778 341 679 kana kuti 0773 808 471. Dzadzimai I think idzodzo dzinenge dzinokwana handimbiri tikaisa idzodzo. Alright, so ndofunga tese tangonzwa nyaya iri panapa. Ava ndibaba vakamberere vakaitawo dambudziko mushure mekunge vazamawo kuitawo zvekubata-bata nemaoko. Vechidiki vanoti vakanyura mari handiti mari yakazenge vanozoita sezvavaitaisira kuti zvinge zvezvinoita. Zvazosakisa kuti zvoni vakanga vakavakweretesa mari vange vari vanosvika pavanotora matanho ekuti vange vari vanoda kuvatorera musha uno kana kuti imba ino kuno kuwadzana extension. Kambani yavakavapa mari ichinziyo Tottenham Investments. So ndo mamiriro akaita nyaya iri panapa. Ndofunga mavanzo vachitsanangura nyaya yavo kune vangada kuvabata. Nhamba ndo dzataisa pascreen, vada kuvabatsira in any way makasununguka kunge muri muno vabata panhamba dzepascreen. Aiwa, tinotenda masarwa nenguva yakareba sei? Takangopiwa 7 working days kubva musi wechitatu wapera watakatambira mapepa. Saka musi weMonday ndo panenge papera 7 days tacho. Kureva kuti nhasi musi wechipiri ndii. Saka panobatwa Monday inouya kureva kuti mari iyoyi kana isina kudzorera
ratori dambudziko. Yatodambudziko rakatokurisa. Ndozvatoita kuti tidzungaire, tipunyaire, tingoti umwe achienda uku achienda uku nekuti mazuva acho akasisira. Ndizvo. Aiwa, ndofunga nyaya mazvinzwira, manzwa mapepa achona ese ndowatakatobata panapa. Kuna wangada kubatsirana nawo wabate panamba dziri pascreen. For Mango Said, the one is Uncle Scientific. For now, it's much love.